Pakaitika nhamo kwaZhando bandaenda kunhamo ndibvomba kwangu. Ndasvika kunhamo bandagara panhamo. Ndagara panhamo vakauya muroora wawa akatuma muzukuru wake kuti endoshedza amamuta wauye kuno. Bandata inini handisi kuuya kupi ikoko, handina kuuya pamatoksi, ndauya kuti kunhamo. Mwana uya abvadzoka kuti amamuta ndatumwa kuti hanzi yei kuno yeipasera. Ndikati inini handina kuuya pano kutonganiswa nechii newanhu, ndauya kunhamo. Ndobva ndanzi tanga titokutsvagai usiku. Mataita lakira kuti usiku hamuna kuuya kunhamo. Ndaramba ndakagara. Ndifunga vanhu vanga ndakagara navo kungonditsura vakati yoita sei, gara pasi, usaite sei, usasumuka. Vabva vadarika nepanga ndakagara navo muroora wavo, bva hure nhasi unofanira kumamiswa pano. Ndaramba ndakagara. Bva vadarika munin'ina wachona akati hure rinofanira kumamiswa. Hure harifanire kuregererwa papi pano. Ndobva ndikati regai ndisumuke ndinoudza murume wangu. Bva ndasumuka zveshuwa ndikuenda kumurume wangu kuye. Vabva vanditeera vakadzi vai vari 3. Ndikutaura nyaya yene murume watotanga kutukirira imbwa yemunhu hure. Wajaira kuita basa rechihure pano chichengetwa nemurume wangu. Murume wangu akabva nditi siita sei siyana nazvo. Nenheti murume wangu ndana mbuya vavo vakazvarwa mai vababa vavo. Ndanyarara ndikunzi nemurume wangu enda unogara pasi. Ndikuona mbuya vangu ava vari kuuya vachimhanya kusvika kundihedha ka3. Ndakavati mirova izvo. Vakandihedha kudaro vakandudza kuti waparadza imba yehanzvadzi yangu, kunyengana nehanzvadzi yangu. Vakabvunzwa nemurume wangu vakanzi makavabata here, waparadza imba yehanzvadzi yangu. Vakandihedha ka3. Ndakavati rovai, handisi kuita sei, handisi kukudzorerai panhamo ipapo. Murume wangu zveshuwa bva ndibata bva tandepumba, bva taenda kumba. Bva tasvika kumba bva tagara. Mabeta amai guru zvekutaurwa hezvo. Inini handina zvakawanda zvandotaura namamucha. Amamucha anofunga vakauya panhamo. Inini ndakasvika panhamo ivanga vatova kudhara. Amamucha vakabvira usiku vachituka vachiganza vachitaura zvavaitaura. Hapana akaziva kuti vari kurevana. Vanhu vakaramba vakanyarara. Masikati akazosvika panhamo ivanga vakagara paberere nechepaseri, isakagara nechepamberi. Nofunga palipapo pamba vakatogara vanhu vechikuru vakatoti wandei kusanganisira amai vedu. Isusu naamai yangu vakashaya bva vakapereka. Amai vedu varikapawanza amai nemunin'ina wavo vakauya vakasvika vagara saidi pava havazivane navo amamucha. Amamucha kugara kwese kwatakaita vaitaura. Vanhu havana kuziva kuti amamucha vari kutaurira. Nofunga vakoma vangu vakashedzwa naamai vakanzi ndigwe mvura. Vakaenda vakanopa amai mvura yekumwa. Amamucha vachitaura. Vakoma vangu vakabva tesese kutinzwa hapana kana akambovadaira. Right. Vakoma vanofunga vakazoenda here vakanotaurawo murooro wangu vakati amai vauya. Kuri amai vedu vavo tikapiwa. Murooro wangu akauya akasvika akamhoresa amai. Pakumhoresa kuuya kwakaita murooro wangu ipapo amai vakabva vatokwidza vhorumu vatotanga kudodura kutuka murooro wangu uyo. Nofunga munhu wese akabva aziva kuti munhu anga achitaurwa nguva yese ndi apa. Nofunga amai vangu ivavo nemunin'ina wavo vakasumuka vakachinhoichi. Vakandogara kwangu vakagara, hapana akataura navo. Amamucha vanofunga mukutaura kwavaita zveshuwa vakashedzwa naatete vemurooro wangu. Vakanzi uyai kuno, vakaramba vakati handina nguva yekuenda ikoko achitaura. Amamucha vakabva vasumuka vakabva vaenda kwangu nemuroora wangu achipa vakwacha nofunga vanasikana pamusha vanonzi bikai sadza revarume vedu. Vakateera amai avo nemurume wavo vakaenda vachida kunorwisa murooro wangu nevanin'ina vake nevanin'ina vake nokuti murooro wangu pamba pakaitika nhamo pamba pavo. Amamucha vakomana vakanga varipo vakati inini siyanai nazvo. Amamucha ibvai vakabva. Amamucha vakaenda pamba pemunin'ina womunhu akafirwa pamukwasha wedu ipapo panoita zvokuheredwa. Vakatora bhiti vakadaiswa mabhiti aniswa kumberi kwepamba mwanaya. Abva vaakuuya vakauya vakasvika vakauya ivavo. Nofunga inini vanhu vabva kuti honei zvakuti amamucha honei zvakamuchakuti amamucha ndakasumuka zveshuwa. Ndabva ndamboramba ndakavata ndakabatikana changamire kuti amamucha vari kuti amaliona vaende kupi. Amaliona vari pamba pavo panhamo.
ivo ndovauya pamba pevanhu ko vari kunyanyotukeya mari vari kunyanyodurweya mamucha ndofunga ndakaenda mukadzi womuzuku wangu ndakaenda ndakasvika ndakabata bhitire ndakati mamucha bhiti kuenda narukupi vakaramba vakaribata bhitire ndakati ndonzorera bhiti kupawatora wakaramba wakabata uda kunorishandisa chibhiti vakataura kati ndiri kuona ropa ndoda kutonorwisa shandi ndotomurova vakureva mwana wanzvadzei emuroora wangu vanoti yeshando wacho inini handazoti akanga ataurei ndakazomubvunza leta nyaya dzatoperedza ndakati unoshaitongaunouyohushochicha ndeiti shando akataura kuti ndati atete mimi nyararai murume nemukadzi avo vanopenga kutuka kwavaiita vadaro amamucha ndabata bhiti reri amamucha vakanditi pitseke kuda kuzotipa mhosva kuti tinzitakurova nokuti ndiri hama ivo musha mavakarohwa hama yangu ndofunga ndakavatara ndakati amamucha inini ndirambe yakatine ukuramba kundirwa iwe ndiri kutisiya bhiti ubhoenda kumba kwani kweni uchadzoka panhama handina kuvatunga ndakaramba mbama yengeire kutova bhiti vawane kubva nokuti vaita ndakashandisa chimbama ndakavarambama ndichishandisa kuti ndirambuya vakutsiura chiri muzukuru wavo izvokuva hede zvandizviziva kana izvo zvese zvokutaura kuti hanzini ndakati vakudanana nemumwe hanzvadzi yangu handizviziva ivo hama muchagoro wauya kudai pamusoro imba iyi inini handina kukwira dare inini ndakatarisa relative yatiri ndakafungidzira kuti muzukuru kawo anogona kuuya achisvikoneka sei inini handitaura ndinachandotaura asi chisandiyere musi inini handinachandokwanisa kutaura asi inini chokwadi chandiri kuti handiri kutaura ndochokwadi chakaitwa nokuti inini dai ndakaregerera ava nesimbuka vese ava muroora wangu ivo muzukuru wangu kodai takavaregera vakaita mukadza munhu haipapo ndikupa bvuma changamira nokuti uyu muzukuru wangu ndaimutsiura achiramba kuzoita kana tiri kumamishaurwa ngatirege kushandisa simba pasiri makashandisa simba pasiri kumonya pasiri ipapa ndiparambi changamira chifi pamusoro vari kunditaurira kudaro ava ndine 2 years handitaudzane navo andimhoresane nawo mazvinzwa chiamaimbira timubatsire makuita nyaya yekuti ndakaro wabvuma kuti ndaita ndakakurwai chimirira ijajimenti dzendoroto dzokupesana zvokumashoedza musina kupira dare nhasi hazvizizo dzatinadzo tine nyaya 1 chimiti matarohwa pano ambuya mukudeya mai inini vabereki vangu vakati unofanira kuzotaura ndiripo saka havapo vari kuchipatara kushanga vari kuchipatara kushanga vakati inofanira kuzotaurwa tiripo havasiripo ndii ndakaroverwa nayo kunzi ndikuhura nehanzvadzi yavo saka nhasi hatikwanisi kuitaura nokuti vabereki atoimire muisei musatwendowa nyaya yangu akwira dani ndekuti vari kuti ndakarohwa naama yavavuma kuti ndakaita isusu tatapesa yapera kudara vana musatwendowa ndozvavari kuda isusu vanoda kuziva judgment rapegesi ava kuma nyaya yavo asi avada kuziva kuti vabereki vavaino tongo yavaripo isati tuzokera mashoti tungoni pajudgment zvakwavariva saka izvozvo zvandoda kuingirira kuti kana inini naivo ndisitakatadzirana saka ivo vanofanira kutaura ivo ndovanozonodza vabereki vavo kuti inini ndiri kuda chakati nokuti apa kapa panenge pakutoita kunge ivo vabereki ndovakua ndabhuya kutongana navo mapedza mai nekuti atimani musatwenhwa nevabereki venyu varipo chiri kuya chete njokotaura chete isati tudzoka mashuri inyaya yekuti indizokandiwai samuranzatwenhwai akwira dani ndema vaisine mbudzi dzavo nhatu nemaredari zvamai venyu nababa venyu hatine nazvo muda kuwanza vanhu kuti muwanze ruvere tine nazvo ndada kutonzwa kuti munoti kudii
muda kuwedzera ruvengo asi ndaita kubvunzawo chakamira kuti nyaya yevanhu vakaverana panhamo saka kuita vezi vakaita panhamo vachibata rupini vachiita kuenda kuna vachiratidzira kumwawo kwanhamo havana chavanobhadhara munyika yakusha nyaya yakabva ndo nyaya yevashandere munokarwa nayangu andakurwa nemunhu ndakarohwa vavarovana vakangondihedha ka3 kudai pamana vakandihedha ka3 ambuya vakandihedha vachiti waparadza imba vataure kumunhu 1 vakandihedha vachiti waparadza imba yanzvadzi yangu kunyengana nanzvadzi yangu anonzi Adhana muroora wake inini kuti azouya achindishedza kuti vanhu vazokwira dare vakatodzera vanhu panhamo kuti maita chimina munyika nyaya yekuda kwamambo havasi kuzoti gresanga usamukwanda karamba ndakanyarara muri kudzoka mudare musa 21 imina muri mchuku kurovana munomimudzi mopinembudzi munorwirei panhamo pamusoro imbaimosenda mama muzenhaka iwe unodzoka mudare musa tobuda nawo panzi unomba masamuzi izvozvi vesinyamaro anga ari pakatoifonera kudare vakatozviona iwe tina magaro zvavakaita mai chemasvairo